Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Mongoni sana ime. Indaka ya kuchipatara kunona ameva vanga varwa vadafonero. Ndauya murume wanga ngaenda kunhamo kwatete vanowana vavaitwa nyaradzo yavaenda naso yavatiza dai. Ana vangu vakagara neni vakandikansela vakandionesa vakati muramo nyaya idzi dzinofanira kunge dzichita titaurei pachikuru. For sure. Tanesana kudaro. Tarowana naamai ake. Amwe nawo vakauya kumba vachida kutitongesa kutigadzirisa nyaya. Anditi ndakavati amai makanganini. Imi madi kuuya kunza amai ropa apa sevana venyu. Inini apa motigadzirika sevana zvamaita zvimuri rombo. Saka imi mukufarire kufarira kwemba yangu zvoshoma chikuenda ndakabudisa pamberi paMwari. Amai ava amwe nawo avana kuda kukwanisa kutera kwabatisaka mubesa apana chikomba chemwana wangu ere. Ndakavati amai handizvo dzapfungwa dzangu. Ndichinzvenga nyaya yangu ndaiparizemba yangu. Asi amai ava vakabhuati zvoni kana ari matoro iwe une pamuromo kutaura here. Ndakati aiwa mai ndine kodzero yekuudza kuti makanganire nekuti maifanira kutitora tese sevana. Amai ava vakudaro vakabva kuda zviyazvo. Posho ndakavati kana musingade kuitira neni panobve pamagumba pa nekuti tiri vakatidzana handizvo kutaura. Amai aposho vakabva kuda bhoenda kuti vaenda. Ava vakabva fonera bhoya pamba pangu. Vakauya kutiocha noizi yakamboya naamai vanhu. Ndakabva ndati ava vanhu vandoita vadaundijairira. Posho ndizvo ndakatotaura. Murume wangu akagara panze. Ndobva ndati zvoni amai angu ndiri kukude kumba kwangu. Ndakati ndiri kumba kwenyu handite sei? Makusvika panyaya yechikomba. Handiuye zvakanzi nezvikonzero. Ndakati imi handiri mauya kuno nenyaya yenyu kuti muri ndakabata murume wangu nemukadzi wangu. Uyai mukadzi wenyu ari apa ndotora chokwadi changu. Imi muri apa ndotora chokwadi changu. Abvati zvoni manje amai ropa hawauyi. Ndiita basa kugarira kusango here ndigarire murume wenyu. Ndakati imi dzidzisai mukadzi wenyu chii mutemo avakabvaita hasha. Vakazotanga kufondera bankuru wangu vangu nditi iwe amai nini chainyaya dzindzipere kutaurira mukumbira regerera chi poshuwa inini ndakabva ndaita sezvandikauzwa nabankuru. Nyaya yakazonetsa pakuti ini ndikumbire regerero ndakati hazvikwanisi. Munhu wandakarova amai andakavarova musana imeni. Ndauya uku ndakauya kutambira murume wangu anakwanisa kuda kuuya musiwo wakabva ndakurara muHarare. Ndakati ko chirudzii zvakanzi handikukwanisa. Svika panyaya yechikomba mai. Ndokandoda kutaura. Mangwana acho murume wangu akapona. Sezvo ukazwa kaunodoko. Amai mwana ndiri kuuya. Vakuitira munongozawo muchakamisa. Murume anotaura zvandoda kuti akataura zviyo mashoko erudo. Ndigadziriro bva ndataura chipa umwana. Ndobva ndaikonozorwa dhai. Ndobva ndatoenda kumba kushuwa. Ava vakapinda mberi kwangu ati pamwe. Handiti vatangoita masira maswera vachienda pakwavo. Ini chienda kwangu. Ndobva vatoenda kumba kwavo. Vaenda kumba kwavo vanoitwa nacho tudiki tu. Kanonzi Aisha nekauka kachakadiki. Rodhi yanoshandisa ndeyepamba pangu inini. Vana kwangu kwatosviba. Ini vandatoda mwana vandatosvika nevanagara. Amai svika panyaya ine. Ndokandikusvika. Ndobva ndati zvoni ndakabva ndati changaduchi. Ndakabva ndati kune vana vava bvonditi amai hazvo mamboona amai vangu here. Ndakati aiva vakwidza kumba zvakanzi hakuna vanhu kwangu kwatosviba. Ndati hakuna vanhu munhu adarika kumberi kwangu. Vandati rege ndifonere murume wangu. Ini pafoni foni yakatanga kuringa anoda kukwanisa dai vandati pamwe maybe inetwork. Ndobva ndakabva ndagara vanoenda panawo ndinenda kumba kwamai vangu. Ndakabva ndaenda kumba kwamai vangu chirione pambakaita pakabvara madhoo. Pakabvara madhoo ndandine foni yangu maoko. Ndakabva ndalaita kudai ndione pushi ramai rakabva rakabuda nemurodhi riseti kumunda kwedu ndokuminda yedu. Ndobva ndati zvoni Aisha tidzokerai kumba kuna Hazvi. Makaenda kumba kuna Hazvi makasvika makamuona mogara ipapo. Mama wenyu varikuenda vana kutoka bwaenda. Inini ndakabva ndafamba. Panguva ndakufamba ndisvika kuzvimaminda zvedu. Ndakana pachopuchi kumhanya.
ndakati mirai murume wangu inini angana mai ava inini ndakati murume pakati akatiza achinoda achitendera nekumaminda ekiseri uyu akatiza akananga nyumba kwake achipinda nemusango osho ndakamhanya ndamhanya kudaro ndakamhanya ndichida kunyatozoti ndiyani ini speed yandaimhanya nayo ava ndakabva ndavanovapiringisha gumbu ndakati taura ndakavarova vachadamira ndunyera kusvika vakataura zvese ava vega ndisati ndavarova ndakafondera ateta nzo dzemurume wangu vandakava navo kuno kuvai nemumwe wacho vakauya rivese vabvundeta ndakavarova ripeni ava vakataura zvese vakati musandirove ndikudze chokwadi murume wanyu ndanengo ndichidanana naye asi musanoreva muvhileji ava amai apanguva yandakavarova ndarova ndetiri kubva ti amai hazvione munhu akuvara oshonga wakuvara ndikuwa nyepesa vakuvara kudaro vakabva uya kumba kwavo vaya kumba kwavo havana kusvika kuda kurara mumba amai ava vakabvoenda kune shamwari yavo ava vakabva ti zvinhu munotaura muraini zvinhu zvisiri ndizvo ini varume inyu vakangondida chirasa ndakangovabvuma handisati ndavakonza tachingotaura chete ndakati ini 8 o'clock muri kuitei vadzinoti 8 ava vakaronyepera mwena wakuti ndandaenda kumadomasi kunonzi kwagokorovi nyangwe nyaya yekuhuni yataitaura yavaibva kuhuna 8 o'clock adara ndimurume ndei nyaya tinenge yaitopera kudhara nayo muridza wacho haafu zvenyaya kasi chachimahongu komba mukana wokuti avazuzukira asi amai ava nemhaka yekutora chete amai ari kuserwa musi wavarikutaura kuti amai vakatanga kuivona vasina wavo vachifona pafoni yangu ndakandasina foni vakatondishera amai vavo pabya ndobva ndasvika mumamavo mavakabari ndobva vandibvunza kuti ava vanga vachidei ndomubvunzi wavakamubvunza ndobva ndati ava vapi zvikanzi bazvo ndakati papi zvikanzi zvonima kuvati ndavasvika vachifona pafoni yavo akati handina foni vatondibvunza waenda kunokosa kuvadzoraiadidei ndobva ndati asi ndakasvika kune miziko ndinoita sei kuti ndikufonerai ndikuudze kuti kune miziko asi ndoda kufunda kubvunza musari mubvunza nevanomupei kuti nhamba dzangu vadziwana uye nina ndida kuza ndashandisirawo nhamba dzari ndapanzwe papo kuri mamuchita mafoni maida kuzona mistiko pachi foni ndandasiya kumba iwe shamani toroita kamena weyoyo ndandasi pamusoro weyoyo foni ndandasiya kumba ndobva ndasvika kumba inini ava ndokunga ndakavatendera meseji yokuti hakuna hakuna miziko yapinda kupi kuno ava ndokunga ndakazovaona vavandikuzvoni Hano amai mavanzwa here amai vachitaura kuti ana atete vavo vaviri vakasvika vakakandirova vakakurova imi asi kukurovai kuma 8 o'clock vakakurovai aiwa atinokutenda naye mai masikati makasvika muchitei makazoda kutsvaga uni usiku madanzi uri dzipi usiku here kwemi mamusingazivi kuti uchabika kwemakazase kuti murume wavo ari kuri handina kutombozaka nenyamba dzake handina mangorera masangana kumamini kana kutomona handina vabvunze vakatirova ndiri 1 vakachondibvunza uri kubva kupi vakatonditi uri kubva kupi nopandati inini muri kubvunza inini ndine murume wenyu here inini handisi kuziva kuti muri wenyu ari kusvika ndikukuonera ari kutaura muri kubvuma here kuti pamukarohwa naamai apa pane vanhu vaviri vanga varipo ati ana atete wavo vakatosvika vakatipiringisha bozi ava ndakabvunze mukutoverei bozi vakachita achaona kumhanyisa ise vakakupiringisha ichiviti ndaitofamba vandipiringisha ndimwe amwene womunhu
uyachaji ndakati amendo zvaitase ndakasimuka kwenda yanga iri nguva yamai aiwa yakazongoza kuseni akati amendo zvakatika kumani ndakambotsvaga kutoka pamba panga padhuze nepamunda pekufanipatika kako padhuze ndobvanazibvunza chinhu chikuru ndobvatanga kusha ndakati zvakuudzai ndizvozvo imi majaya kudya nechii nemutora wenyu anokutengerai chikafu anokuwa nomuti wangu achikupa imi majaya kudya nechii ndikati akabasa mwana vanobatira chikomba chemwana wangu tagara uzi asati auya wakazopedza 5 days ndopakawa uyu nanatete wake wairi waye iye ndakatokupedzisira anatete wairi pamberi zvikanzi amuyagboida unokumbira ururegerero rwekuti muromo unokosa kutaura ndikati muromo unokosa kutaura ndokuregera rwokuti iwe murume wako akukubira chikafu achipa murora wangu murora achizoya kunondipa inini zvichiita izvozvo uyakabhata amuyagoi ndobva amuda amira pamusuwa atete wamwe ndobva utera wasara wamwalika saka ndokandinopera tetema alright patikatonga nyaya iyi akachanjwa paipai nyaya maichanjwa kuti chii kuti ndakarova avhu ndikuvanyepesa ini ndakatora nyaya yangu yekunyepa changamira yanga iri yagogo yekuti ndinobata stori vakati ndakashaurwa kusvika pakupekeniwa ndibva matiti wakachakamura wakaningirina munyika munzvimbo yangu ndombudza ndakazivisa nayo izvozvo saka imi mutauri nomumoyo wenyu imimi ndosvika chikomba tinotenda ende umbowo ndowamatipa ndoumbowo wese wanda kufara ende mukuguma mumoyo anga ane nguva achita tunamaya ndinotenda pamusoro ichangamira imimi mubvunzo wanga kupedzisira muchipa murume wenyu pamurume wangu inini ndakabva nezivo maererano nemagariro andikuita vanhu vacho vese vari kutiza dare nekuti ndakavati nyaya ndikona yekuisa pachena musadhifende mambo nekuti isusuka nyamwe akatiza nekudare ndokumutaria kuti mudare medu mafungiro angu ininika nyaya ingatimirei murume awe zvinotibatsira kuchita sokuita umbowo hwakakwana amai angu unoita bitarisi kumba kwako kune zviri kuitika ogorovera mumwe kuti chikomba nokuti apidze murume wetu vana kumombe 4 1.6 saka isu takubata kwese makabva pana muri kuenda kumba kwani mwena kumba kwenyere komurume vari kuenda kumba kwani saka iteti murume wawe ndazvika chikomba kubatirwa chama timomirawo ndozoti ndoshungustereka endogara nemukadzi zvakanaka aiwa haidini magume yangu adakana problem adina pa 14 years dzandagara nadina phone number ndemurume wemuvillage chepiri pamba pangu inini panozara vanhu kana ivava vacho naivava vari kudaro zvavo handiti vamwe vevanhu vanototi vanotouya kunotandira pamba pangu handiti pamba pangu ndinoita zvekugera sezvo zvangu achagira ndakuita zvekumakomo amai ava ngavasade kuita kunge se vanogona kutaura aiwa iwe chisira mambo ngati nyaya ngatimire unoyamiswa 19 amai tongoda murume wavo kutaura akaita nyaya zhinji yatushima oscar murume wavamai atinovada yamiswa 19 yapera toyamiswa 19 tichitaura nyama changamire inanzi ndinopombera ndingavenga mai ndakana tambudzwaamukana dzati mimi munamswa 19 murume kana murume yaita chibhurani ine pfuma inobatwa haisi yangu kai ndeyani ndeyenyu chendai kumba tipe imwe nyaya Kene jari ko.